AK-47 Mauto Ekdebin Triple attack double punch Baba Butalo Uwagwan Timurangure pachani Wayase DMC Super like Mumuziva Baby ndinokuda ende ndinokudisisa Kandiramba unenge wandirwadzisa moyo mako uzamba wandibudisa nekuti ndiwe munhu wani wandinodisisa ndinokuda ende ndinokudisisa kandiramba unenge wandirwadzisa moyo mako uzamba wandibudisa nekuti ndiwe munhu wani wandinodisisa uzamba wandiramba kadhatu zapita ndinokuda mbiwa kusvika ndakuita zvese zvaunodai ndinoita unozviziva ni murudo ndiri dhokota usateerere vaya vangatiparadzanisa vanouya havo sevanotisimbisa asi ivo vachitorwadziwa moyo mavo vanobatikana bebi ndinokuda ende ndinokudisisa ukandiramba unenge wandirwadzisa moyo mako uzabva wandibudisa nekuti ndiwe munhu wani wandinodisisa ndinokuda ende ndinokudisisa ukandiramba unenge wandirwadzisa moyo mako uzabva wandibudisa nekuti ndiwe munhu wani wandinodisisa handidi kukushaya paevhuri awa unondipa pawa chero ndakasuwa ndikatokushaya ndinoswera ndakasuwa asi ndozviziva ndiwe mudiwa ndiwe mudiwa wangu ndiwe mukadzi wangu chema ndachema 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 bebi ndinokuda ende ndinokudisisa ukandiramba unenge wandirwadzisa moyo mako uzabva wandibudisa nekuti ndiwe munhu wani wandinodisisa ndinokuda ende ndinokudisisa ukandiramba unenge wandirwadzisa moyo mako uzabva wandibudisa nekuti ndiwe munhu wani wandinodisisa uzabva wandisiya iwe bebi ukandisiya shuwa ndingachema ndiwe tombotura zvinorema mudiwa hauzandisiye ndinoda kuti uzviziye ndiri mumwoyo mako bebi iwe uzandisiye chema ndachema ndachema kiya ndikaloka usaaloka mukomana nokuti haipa apo kuloka ndiri kunokutoza asi nchadzoka chengetedza rudo rwangu iwe naika iwe mudiwa chema ndachema autamalivo ayo braketo wagwantimu rangu repajani ayo rasvila ayo skatnin ayo skizamin ya netimu rangu rese repajani flavor mese munomuziva muri kuti DJ Magwa oyase teteketi apo patient chema ndachema kudila ndiwe mudiwa iwewe ndiwe mudiwa ndiwe mudiwa iwewe ndiwe mudiwa andikukanganwe patient wagwanipatabudirira setira